Cheshuwa ndakamasta vamwe vachingozvita vari kubroadcasta paiko zvino vamwe nguva vakawesta asi mbida vacho musade kunditesta chimanya unobvunza kana rasbesta vanokuvota kunobuda manchester nguva handisi kuwesta ene munhu vachona vanongonoti ndege ndikakwira ndisi kudzika vakanda mafaiti vobvo ndiri kungofika iko zvinongoma dzandabika hapana kukundika ndiye mbida vacho chinzwaka vavakada payafutika kunondisekaini vakangoona mbatya dzacho ndakapfekaini paiko zvinobata sarikakeyateka manimeka vanoona payastata panchiwetaini paiko zvino vamwe varida kundivheta iko zvino muswe mangu ndogara ndapeta makatongoona kuti vari kuda kuheta iko zvino hapana kana achatireta vakamboda kuti aiwa anokwana pavanhu 3 havana kuona ndovasiya vari free paiko zvinongoma dzakureba kupfuura mugam 3 saka dzakusvika kana 93% kana wangoona kuti andibhadhariswe rendi ndini munhu wacho ndiri kutsenga sangatendi iko zvinonda kushandisa hendi chivaudza ndenge ndini lafu ndiye wangu frendi vamwe vari kuziva ndiri kusvika kumaendi iko zvinombida wacho I can't pretend they can't remand ndokanda murimandi kunge bhurugwa nebhandi vakada unobata mande vakanobata tuesday vanga vakamirira wednesday pavakazondifonera thursday fonera friday saturday sunday yava holiday ndati vaida kundibata monday vakazonibata tuesday vanga vandimirira wednesday pandakanobata thursday ndakamirira friday saturday sunday yaholiday vakatongoti pakuda kubatwa mbida muna mei muna juni vakazona kuti ini handibatwe vakazondoda kunditsvaga agasti mustodhati vakaziona kuti handikurike pandanga ndakamirira city sports pandanga ndavadhaka semakotsi kubva paya pandakabva kubhotsi makaona vese ndovadya ndakuvadya vese kuita kunge maotsi ndakuvanyora kudarika manotsi iko zvino ndakuvadya gotsi tawedzera mawatsi saka musaite magatsi musade kufamba muchiwanza mapratsi 9 lives mbila akuita kunge katsi ndobva ndavasiya ndavabata mapatsi munongoona vanhu vese vawedzera pamakanonondeti bed company chitonobvunza fola ndichitonobvunza uya wamunoti dhani gagani ndakataura Wewe,